Masquera say mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kakekutanga kufuya panene channel, please don't forget to subscribe. Kana chukua karoka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasmure Zimbabwe tawigira nyaya, hiruchikisa nyaya buditwa na Acie Lumumba abuda achitaura achiti iye akaona mukadzi wake achiita zvinhu zvine marine spirits. Ataura iye achiti one day akasiya mukadzi wake achibuda achiti ari kuenda kuonight. Saka ari kutaura achiti akatreka foni yake kwakumutera, ataura akamutera, akamutera area yekumanyami. Kwanzi uko kwa akasvika akaona mota 2 dzakapakwa paside perod. Ataura achiti mukadzi wake anga ane vamwe vakadzi 4 vanga vanawo. Ataura achiti mumota idzi manga mune hembe dzevakadzava, then vakadzava vanga vasina kupfeka vari kumvura, vane hembe dzevarume. Hanzi vakabata mabroiler chickens. Hanzi ataura achiti vakaruma mabroiler chickens aya kwakupinda nawo mvura. Mure Zimbabwe, nyaya inotyisa, nyaya inoshamisa kuti zvakadai zviri kuitika here muZimbabwe. Ataura achiti a few weeks after this incident yaitika, akabvunza mukadzi wake about this incident. Mukadzi wake akamubvunza about this incident, ndopa akatanga kurwara. Hanzi akadiagnozwa ne cancer mune Zimbabwe. Nyaya inotyisa. Ataura kuti akazvinzwa ishamwari neshamwari yake kuna prophet, uyezve ataura zvakare achiti akambopiwa warning na prophet Juju Benjo pamusoro nenyaya iyi. Mure Zimbabwe, nyaya inoshamisa, nyaya inotyisa kuti zvakadai zviri kuitika here muno muZimbabwe. Ataura zvakare achiti chimwe chakamushamisa ndechekuti paakarwara necancer haana kubvira ataura kusvika mukadzi wake azouya kuhospital. Hanzi akaudzwa nemukadzi wake kuti uri mwana mudiki uchafa mushure mekunge varambana. Uyezve ataura achiti mukadzi wake akatora hembe dzaAcie Lumumba dzese haasi kuziva kuti achada kudzishandisei. Nyaya inotyisa, nyaya inoshamisa. Acie Lumumba akarambana naLilian mushure mekunge Lumumba abuda achiti mukadzi wake akachiita neshamwari dzaAcie Lumumba kusanganira Scott Sakupwanya pamwe chete nazwelilungu. Nyaya inoshamisa mure Zimbabwe, nyaya inorwadza. Ndonyaya yatatavigira muzvara nhasi 2 days amuri kufunga pamusoro penyaya yemu comment section kuti ndechokwadi renyaya yaburitswa naAcie Lumumba kana kuti ingori nyaya yeheartbreak yaAcie Lumumba. 2 days amuri kufunga pamusoro penyaya yemu comment section.